Hello, Muriye Zimbabwe. Ndiri kufarawo zvikuru. Ndakati ndichingopindawo muSouth Africa. Ndobva ndachitirega ndichitengawo line rangu rekuti ndishandise. Ndakatenga line rangu reCLC. Ndichingotenga bva ndapuwe hembe neheti kuzi pfeka hako. Saka ini ndazodiscover kuti kambani yeCLC yakanaka, yakanakisa. Kana kudeyako, kana kuZimbabwe hakuna. Ino yakanakisa zvekuti heki. Saka nyangu yange kuti inini amasiwa seko muchidaro. Shwashwa sinzi ndakamboshandisa raini renyu rebhati. Hamusai matombondipowo kana fokoro kana chinyi hacho amasiwa kurangariro ngonyu. Pamaifambire raisenzi yenyu ini ndaitotrya kutaurawo naamugabe kuti zvinhu kuti raisenzi iyo iite sezvo amugabe airamba. Zvakazoita papere nguva but izvizvi amasiwa maakundikanganawo here? Maakundikanganawo here? Amasiwa, ndipewo henyu kana suti yenyu musikachapfeki pa amasiwa. Akuru akati kandiro kanoenda unobve kamwe but handichazivi kuti akasiye kasikuyo amasiwa. Amasiwa, ndinoziva kuti muchatadzo ndipindura muchiti kangomana kanopenga ndingakape suti yangu kundokapa kuti kageze bhazi. Please ndipindureyo. Asi musakangana umwonyo mwakabva naye munhamo baamasiwa. Ingawo ndaindobatsira-batsira ndichiti kana zvanaka musandikanganwe. Amasiwa, nyangwa ndipowo kana sutu yayo. Kusvikira pakuguma kwenguva ngwarira nyokamusira vanokuvengera kutamba nemvura. Aiwa ngwarira nyokamusira vanokuvengera kutamba nemvura iwe kusvikira pakuguma kwenguva.